mbavha dzanyanya muZimbabwe dzakungoti turi zvimatumbu zvavo vachienda kunobira vanhu kuba zvavasina kushanda zvinova zvinhu zvinosiririsa. Welcome pano paHatirari 263 ndino yenyu Hatirari nchange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndichazama nepandinogona napo kuti mawana nhau kubva kuno kuHatirari 263. Nyando ine zvemuzuva ranhasi inyaya iyo yakaitika kurugare, inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza zvikuru. Vamwe havarwadziwe nazvo nekuti vanzwa nekubirwa, but inyaya inosiririsa. Pane varume ivo vanosvika ivo 5. Varume ava vari kunzi pane one wavo akabirwa foni. After wabirwa foni, mbavha yavari kufungirwa ndiyo yakaba foni, vaitofungira vaisaziva mbavha chaiyo, ndopa vakairova. Murume uyu ari kunzi iye akafa, akafira kunzi aba foni, ndozvaakafira kufira foni. Nokumbunotaudzwa unofunga conversation, asi chaunenge waita wapinza ngozi mumusha, haitangi newe ngozi, inotanga nevamwe, pamwewo ndiwo unogona kuzopedzerwa. Zvinozvo zvinosiririsa apo ivo vabva vasungwa vakaendeswa havo mujeri, asi munhu uyu akaurayirwa foni. Kana uri mbavha, gara wachira akakomba pasi usiye. Mbavha dziri kurohwa ende mbavha dziri kuroyiwa. Unoroyiwa wakabva wakazvimba dumbu, wotsvaga kuti zviri kubva kupi apo kunhu kwauri kuba. Zvinozvo zvinosiririsa. Hapana munhu akambofa nenzara, kuwakakumbira wakapiwa. Thank you.